Gift Ostalos ziva aiwa muziva kuti aiwa is a change champion muzara nhasi apinda aiwa achinyatso kushaya achiti aiwa vakomana atadzoka aiwa vanhu vanokumirirai vamuziva kuti aiwa nyika yose ichinge yaona vakomana aiwa vari loyal aiwa kuna Advocate Wilson Chanisa vanyatsozikanwa kuti kunyange nemaleaders anozikamwa vakomana opposition vaizikanwa vanhu vakanga vatasira kwavari vamwe vakaonekwa kuti aiwa vatengesi vakabuda aiwa muthe train panapa kunoonekwa kunzi aiwa vana Ostalos ziva ndio mafigures vanhu vaane hope kwavari sana mena mashoko anomuda taura nhasi kuti subscribe like on the bell icon timida pendo paka mudanyora chiti takapotsa mapictures amuri kuona anyora chiti you have returned home after spending a few weeks in the key global capitals as we try to answer some of the pressing political questions of our time. The world is in turmoil and it is at the intersection of academics, business, civic and political leaders that we ought to converge and open the future, which is currently suffocating under the weight of uncertainty. Fellow Africans, the task is our hands, is bigger and requires collective effort, dedication and perseverance. We have to fight to make our continent a better place. And for some pictures I took on not Iowa, Moma higher level meetings are better Iowa twins not Wakumana Ava. They are determined to transform not only Zimbabwe but continent Africa and the whole world. With Iowa, even our Africa, Kolega Kwaripita Iowa. My good political leaders, my business and academics, we are trying to figure out to solve our own nations zikwanisa progress. Tuze mafunguro enyu mnotukulipa msuru pechitiko ichi. Bina comment section medu, tuze mafunguro enyu msana subscribe or like, turn on the bell.